Kafana nokuti mwanoti ndoda blue jog. Ndo ipi yoyo kunyatsa kutsanangura nya blue jog ndekudya mboroswa munatunda. Okay. Amweni ndi anoti ndoda isina condom. But asina condom manje tinechida ma drugs. Okay. Ngokuti andi affect nema fluids emurume. Okay. Asika zhinji tinosinyenya kuti airi mukondom. Okay. Mwana ndoda dog style makadza azvida noti tine operation. Mwana kuti ndoda kuti uye pamusoro yewo nditire. Varume vazhinji avachadi zvokushandisa simba bosa nakabva kumabasa. Okay. Vaneta. So kuti achikwanisa kudai musana bva kundovaka imba yemunhu musana waguka oramba zvachida hazvozvikwanisa sani kachinzwa kuda. Saka sisi tinobva tachivaita tiriso. Okay, muenda pamusoro manje tomupedzera bhora. Saka iye kuti azofunganikana namai mai havazvizivo. Ndozo anongoti chero vaneta uya chero vaneta saka vazoti andikasina kuna mai vakandosvika ndichingorara mukadzi kana wekumba ari ngatirai ngatingorara bhuzi uri wangu hakuna kwaunoenda. Isu maitiza kuti hausi wangu ba watoenda waenda saka nechikunyengerera kuti uzodzoka futi. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Right, makadiko muri yeZimbabwe. Zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Patinobata nyaya dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Nhasi ndauya pano tiri kupfuurira mberi nechirongwa chedu chatinoita misi nenguva chevasikana vanotengesa bonde atinoti sisu ma-sex workers. Sematauriro anogara ndichiita mazuva ese kuti video inoyi haionekwi nemwana ari pasi pe 18 years. Mavideo evanhu vakuru zvakare haikwanise kuonekwa nevanyarikani vari pamwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinenge tichizotaura pano. Kana muri vanyarikani makasununguka kuti mumwe nemumwe anga achiona video inoyi muri kunzvimbo dzakasiyana. Thank you very much nekusangana nesu muchirongwa chedu. Regai tipinde munyaya yedu zvizere. Right. Vatete makadii? Tiripo makadii. Tinofara ndoda kuti mutisimudzei voice mbishana. All right. Right, tapinda muchirongwa chedu nhasi. Ndoda kuti munditauriro kuti imimi muri vevumwe anotengesa bonde. Chokwadi inini ndinoita zve-sex working. Vanotengesa bonde. Asi ndoshandira ndiri pa-touchline. Munoshandira muri pa-touchline. Inonzi touchline ndeipi? Touchline kinda panzvimbo dzemabhawa. Pane mapeg atinonzi timiri. Asi kumira kwatinoita katatendero kumira tine hembe refu. Okay. Tinofana kumira tine hembe dzinoattracta varume. All right. Of course kana ukapfekawo chinhu chokuti chinoattracta munhu anokwanisa kusvika. Okay. Nokuti tiri after children kusapota vana vedu. Kwete kuti tingatsvaga mari dzokudini kana kudini, but nyaya yekuti tinoda kusapota vana vatakasiyirwa. Okay. Ende tiri masingle without notice. All right. Kana handona ndiri muroad, handisi munhu wokuti ndikaonekwa ndine munhu wendinonzi iwe. Okay. Ndiri munhu public working like. All right. Ndinoshanda kumunhu wese. All right. Netrousers nemboro mukati make. Ndo mashandiro edu. Alright, aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Right, pane nyaya ndiri kuda kuti ndinyatse kunzwisisa kuti munosarudza here kuti munoda varume vasina vakadzi kana kuti munoda nevarume vane vakadzi vanongouya kwamuri. Imi mune sarudza here kuti sisi varume vane vakadzi atidi tinoda vasina varume. Isusu basa redu isusu is not for age. Okay. Zvakafanana kana kuti for kuti marriage kana chatisarudzi. Kana ari murume munhu. Kana ari mwana kuchikora ativhunzwi makore. Okay. Asi tinoshanda safety protection. All right. Zvokuti wazouya ari mupfupi kana murefu kana mujaindi. Ativhunzi kuti waita mwana saka wachadi kutsvaga mari. Sex working. All right. Ndozvatinoita. Zvokubvunzana makore zvinozoya takutsvaga marriage. Okay. Asi pabasa redu hapana age. All right. Saka aiwa ndinotenda muri kunyatsa kutaura zvinobatika. Right, ngatitarise isisu pano pane varume vevanhu. Chingava chiri chii chinoita kuti murume ane mukadzi
auye kuzotsvaga mudzimai kana kuti ndingatizvozvo mudzimai wepatouch line sezvamataura mungatitsanangurire ipapo. Chinoita ndechekuti varume vakasiyana, unogona akaroora mukadzi wake ari kasilenda. After that ozona mukadzi uya wazosimba wadai apa asini yake chidora mukadzi uku ari kumublema iye wacho ari kublema wachi mukadzi. Saka chinozopedzisira chakuitika ndechekuti mukadzi achabuda varume vakuyakwatira. Problem ndeyekuti vanhu vakaonana zvisati zvaitika. Pazvakazoitika vakabva vati hazvichaitiba. Asi wangochigarira zvokuti ndakugarira vana iwe kundangochengeta vana. Saka vanakakuita masevhisi ekuti akaenda kunze kana mukadzi achita zviitiwo iye anoziva ndasaved. Ndonyaya inoitika kuvarume. Saka zvakanzi murume agume nemukadzi wake. Saka pane here mamwe maitiro imimi amunofungidzira kuti munogona kufadza vana baba kudarika vana mai vari kumba? Chinoita kuti tizoita kuti tigone kuvafadza nyaya yekuti tikasatovafadza hatiwani mari. Saka chese chanenge ati ndiite semusoja wakakwana ndinofanira kuita yese handina nditi. Zvakafanana nekuita sei? Zvakafanana nokuti umwe anoti ndoda blue jog. Ndoipi iyoyo kunyatsa kutsanangura? Blue jog ndekudya mboroswa munhu atunda. Umweni ndianoti ndoda isina condom, but asina condom manje tinochida madrugs. Ngokuti handi affect nemafluids emurume. Asi kazhinji tinonyanya kuti airi mukondom. Umwe anoti ndoda dog style makadzi azvida anoti tine operation. Umwe anoti ndoda kuti uye pamusoro iwo ndiitire. Varume vazhinji havachadi zvokushandisa simba bose vanenge vabva kumabasa. Vaneta. So kuti achikwanisa kudai musana abva kundovaka imba yemunhu musana waguka oramba zvachida hazvizvikwanisa asi anenge achinzwa kuda. Saka sisi tinobva tachivaita tirisu. Moenda pamusoro manje tomupedzera bhora. Saka iye kuti azofunganikana namai havazvizivo. Ndozvaka anongoti chero vanoita uya chero vanoita uya. Saka anobvazoti andikasina namai vakandosvika ndichingorara mukadzi kana wekumba anogona kuti rarai ngatingorara bhuzi ndiri wangu hakuna kwaunoenda. Isu maitoziva kuti hausi wangu ba watoenda waenda saka nechikunyengerera kuti uzodzoka futi. Ndikasakubata zvakanaka udzoki bhuzi ndochiti nemukadzi wangu. Ndo problem inoitika plus ndo advantage futi inoitika. Aiwa ndiri kupabata. Saka hamuna here machallenge amunozosangana nawo like pamwe mainhingi vanenge vaziva kuti ningirikini anenge ari kudanana nemurume wangu kana kuti akarara nemurume wangu? Hamuna machallenge here amunozosangana nawo nevakadzi vevanhu? Machallenges anoitika pakuti murume anogona kufungidzira mukadzi wake achabva kumusha kusira mangwana. Iye mukadzi ari kutipirwa kuti murume wako ari kuhura. Obva angoti gugugu kuma11 anenge agara ari panext door aswera aripo. Noku. Saka ipapo manje ndo panozorwiwa mapanga zvese zvichibuda kurumana kuchiuya. Pane kasu zvandakaita ndakadamburwa ndanda kumurwisa kuti ini handifani kufa iwonofa ihondo. Chii chinge chaitika? Akandiwanikidza ndine mukadzi. Ndobva iye akakuwanikidza. Ndiani akakuwanikidza yapo? Mukadzi wemurume. Mukadzi wakandiwanikidza ndine murume wake. Pai? Padheni pake. Padheni pemukadzi ye? Saka mutori nezvivindi zvekutopinda mumba memunhu? Ndino nezvivindi. Nokuti tinotori masoja akatokwana ende tinopikira hondo yese. Tiri pabasa. Apana kuti musoja haanganzi mhosva kuuraya munhu kari pabasa rake bosi hondo. Ndofana kutori totorwisana panofanira kudhifitwa. Tikatonge tadhifitwa isusu basa hatiqualify. Saka pahondo dzese tinofanira kuti tikunde kuti tinzi taqualify bosika tichiregister makadzi edu eusingu. Tozi tinofanira kukunda muhondo dzese dzichauya. Saka tingatorumwa siwo ndambokutokudhifita iwe wafanira kundikuwadza kana kundiuraya kana kudini. Hapana fanira kuva panofa munhu. But panofanira kuva pane anosarenda. Saka izino rakaruma pachigunwa? Mukadzi akaruma. Of course murume wacho anenge anyipata namukadzi. Ini ndakuenda ndiri free wonchi ndiuye pabachelor. After that murume ndakuzoona nemukadzi vana kuya vari 6 nemukadzi uya. Panoita hondo bhozi ndenda kufitira kuti iwe wakaninyepera. Mukadzi achiti wakaninyepera kuti auhure. Ini ndiri kuti wakaninyepera kuti mukadzi. Saka takurwa timene bhozi murume atimugoni. Ndabazwa kuti mwakuruma munhu wauti ndokusiyawo nevanga wondodini. Asi mangwana munhu yakarere hatidzoki kwaari. Nezvatopererawo ipapo. Saka zvakabva zvatopera here apo? Zvobva zvatopera. Hamuna kuzosangana naye futi? Handina kusangana naye futi. Chinoita mukadzi ndiyatonoda muzika nevana. Akati zvipere vana vake vanochengetwa nani. Ini ndokuenda kune vamwe. Because ndiri public work. Ndizvozvo. Alright. Aiwa ndinotenda nemashoko akanaka. Saka pamunoita bonde nevanhu patouch line. Hapana here vamwe tomboti munenge muri patouch line makamira. Hapana here wakuitirana majealous kuti nhingi nhasi kana kuti pauya mumwe munyowani. Munozvifambisa sei pa?
Kubasa redu isusu majealous ariko akatowanda. Ukuti tinotohairwa kana marobari. Okay. Fanika nini last week but wanda katohairwa marobari. Okay. Ndikasvika pakutosungwa muromo nemakumbo kana mugomba risingaiti. Zvinge zvafamba. Ndatorwa mari nefoni. Zvakafamba sei? Of course amwana kwenyera kuti baby uri kuita mari panapa saka mukaridai rinogona sauya panzvimbo panapa. Ndozvinzwa yaleta. Okay. Ndikatorobha mari dzesingadi asi noda kuti ndiri musoja ka. Ndakwanisa kutobuda mugomba iroro ndikadakisa futi sekendako. Hai munenge munomira. Next time futi zvawandirwisi because nenda dini wandoona kuti ndabuda muhondo yakanga ndirwisi. Okay. Because hapana chaanondita. Wengo wari wakadzi ere kana kuti warume? Varume marobari. Mabhebi pari mamwe masingu anenge ane mbavha dzawo. Okay. Ni marobari awo saka anenge achitoziva kuti mari panapa ari kutipedzera mari kana kuti dai chichi saka musotei. Takabva ndatotrepwa tikatosvika pakuroro zvobhewa. Wakakubatira ipai? Problem ndeyekuti vanhu vanogona kushandisa kupfeka uniform dzehurumende asiri vachi ndozvakatangira ipapo. Saka unogona kudana nemunhu soja nemukadzi wake. Taura nemukadzi wake ka ndobva ashandisa atora nhamba dzemukadzi kuri nhamba dzemurume wake musoja. Ndobva atuma munhu nefoni iyoyo. Zvakanditrepa. Takaita madhiri zvakanaka. Tisati atrepa akaona kuti munhu aramba sango. Ndobva ati mira ndobata ndirikumbotora mari ndimotaipa kapa ndiperekedze. Aurodzinywa udai so kuti wakati apenyu wapera ananda kuti wasiya. Wautokandwa gomba risingari kanzi nyarara ndoda mari yandakupa plus yako iyoyo. Eish. Nefoni zvese kuti tinozotreva bosi basa tinoita isusu atenderi kuti nhamba dzionekwe ndo zvatiri kuita. Asi ndiri uri musoja ukundiba. Amwe vakutangisa futi. Zori ndikada ndakatoramwa. Saka ndambotoramwa. Dai makaramwa kuti ichi chibasa ichi nangu. Akana uri gandanga auramwi basa nokuti paenda zofurwa gumburika remarasi. Noramba uchitopika mangwana chana kutokucha. Kuti amunhu sei takadai akazodai takumona akadai. Asi ndingoripo pabasa redu bosi ndiro basa racho ratakatona kuti mabasa acho mamweni arotoshupa abhadhari. Iri redu rechibhejeri karinenge torora. Tinotenda atete nekutsanangura kwakanaka. Saka so vanhu vamunosangana navo imimi pamunenge muchiita sex munonyatsa kugutsikana here kana kuti mimi kusaidi kwenyu munofarira vane nhengo dzakaita sei? Chokutanga pabasa rangu inhenika mari isati yaboda handinzi feelings. Okay. Ndechokutanga. After that church too pane dzimwe mamasina anomwirwa matablets. Okay. Kuti munhu anogona kupa mari kuti mari unobva aidzosera kuti aiwa enda henyu baba. Nemhaka inenge yakaita sei? Inenge ichifutira mukati. Ichifutira mukati uderoka au feeling comfortable zinenge wakutoora wachibereka. Alright. After that kune tumwe tunonzi tudora tuyati ndotumwe zvetinobhowa toti unotopisira kuti wangonyepera kuchema nhema kana kuti akasira kuenda bozi unochitakenedza kunge chisose. After that chekesitochifodira mamedium ndokuti tinohwa comfortable kana kufarira chisex asi tiri after money. Okay. Asi chinhu chandinoti ndinoramba nechokuti unodzosera mari hombe dzimwe dzese idzapo usatandasa zviri right. Techingonyepera hedu kuti kana kari kadora unongochemera asi chakundai mari. Asi pane yekuti autotambiri mari yacho. Okay. Unoti enda heni mari yenyu chira akapedza. Inenge yakakura zvakadi iyoyo yamukuti munhu mati zveshuwa kuti nhengo yako yanyanya kukurisa. Inogona kutokura ngemusoro mwana iri mukati mokuti aitobudiba. Kuna nakumwa matablets mumira basa iri kuti toda kufixa asingu. Okay. Zvokuti anokuti anokuswipira $10 pashoti. Mugangwa kuti noita mari vanenge achita 5 anoti ne 10. Okay. Obva arova 30 minutes uchishingirira ubva unoti akupedze uba. Ubati maita chimbaba enda henyu. Mari yenyu. Aiwa pakuta paurai. Zviri nani muidini mubahe. At least tinoti zvidora zviri nani pabasa redu. Fuko nditsvaga hangu mari. Okay. Zvinofadza hangu munhu. Asi tinenge kuti tinoda kufara chinakirwa tinochida medium zvinhu zvinoenderana nechi. Nemi love kuti zvokuti tazomira mapiritsi kana tazodai vamwe akaremara nezvidora. Ndoya kuti tinonyepera kuchemerera kuti vakasire kuenda. Asi chinoti apa zvose rapinda. Rutekenyedza. Alright, aiwa tinotenda saka. Alright, saka pakuchemerera kwamunenge muchiita kuya kunenge kuchiita kuti murume anenge achinzwa kudii paya tomboti ane kadora intime yamunochemerera paya anenge achinzwa anofila sei? Anofila kutoita worse kunakirwa zvisingatomboiti zvokuti anobva achitodzoka uchiti moyo wadzoka neko nchiti aende yanobva achitodzoka nevamwe vanoswipa mari yakawanda singaiti bosi kumba kwaanenge achibatwa rafu. Saka tinotovafarira bosi hapana chanondikuwadza chake mari inotomufadza iye akandifadzi asi iye nechimufadza nchidawo mari kuti vachengete vana saka ndechingofara tese but inyaya dzekuti kupedza bhora ndizoti asi kupedzera hake saka ndoda kupedzera iye. Okay. Saka imimi
pane here wamunonyatsa kuziva kuti kana kuti wamunombosangana naye munonyatsa kuti baba wanyatsa kundirowa zvekuti inini ndatunda wariko here wamunombosangana naye? Vakatowandisa kuti pane vanhu vanobata munhu bhochera ane mari shoma ukuthi next time unogona kutomufonera kuti ndaurira baba pako for nothing. Okay. Achinokubata bho ngubata comfortable so ngoti achiri usina kumari baby I love you too much. Wotomubata buchaka kupa dondo so ropo $100. Kusi unopa $20 achitu charabishi. Kuatofuna ndo watofinika kuti mari ndende here. Hey. Saka zviriko zvese. Saka imimi opa chenyu chaipo kusiya kuti munoita basa because mimi tikada kuzvitarisa muri munhu kuti munogona kusangana nevanhu every day. Asi pachenyu mimi pane here pamunonyatsa kutofila kuti ini nhasi ndiri kunzwa kuda bondi, ndiri kunzwa kuda kurara nemunhu. Fanika senini handiti zvima permanent. Ndenchitaura kuti mafilms anga agare aripo. Okay. Akazara. Handidi permanent munhu anoti bhevhura ndozinda kubasa ba. Ndikana ndiri munhu webasa ndiri munhu webasa. Okay. Saka ndofuna kuti mafilms anga ari heavy. Alright. Asika ndinotonzwa kuti toda kana munhu ndinotofana kumuti design wacho ndichitunda. Ma TikTok ari right because anopikisa mafilms. Okay. Zvima permanent zvakadako. Unoenda kubasa wakaneta ungorafura vanhu sina diri mari yoro yakabuda. Alright. Saka iwo usina permanent utorobhuwa. Asi kana mufeso wako ndinondinakira ungofonera kuti abebi ndapedza basa ndiri kuenda kumba kwako. Okay. Ungonditira basa racho ndiri kuya kumba kwako zvisinei kuti mari kana akuda kupa grosa ndizvo. Kwete kuti Alright. Saka imimi nhasi sa sex worker pane mwe munhu ari kukuona inhasi. Ari kunzwa kuti dai ndinge kana kuti ari kuchiwa basa renyu. Ari kuti inini dai ndinge ndakwanisa kupinda mubasa iri. Mungade kuti kudii nhasi kwaari? Munomuti apinde here kana kuti aregere here zvakamira sei? Safanira kuti tine vamwe vana vaduku vakauya izvozvika pa 16 years, 18 years. Ini ndi mwana wa 16 years. Takamona mwana ari pabawa. Tikatotora nezvezvo kanzi ndinasisi wangu ana 18 years wakakura. Ndikati handikwanisi here kuti ndikuchengete. Ndikutsvagira hangu basa rechi remumba. Rikudikwa mfundisa kuda kugara ndakachichechera wawacha udini nongobika porridge. Woya kumba ndikuchengeta zvangu for free. Ndikutsvagira basa. Akaramba. Akati handisidiba. Ndoda kuita zvechi sex worker 16 years. Ndoti bo haita hako ina ndikwanisa kukuudza kuti basa rakanaka. Bosi ndini ndiri kuitira basa rechengeta vana iwa una mwana. Ndikadaro ndakufurira. Saka ndikwanisa kukuudza izvozvo ndakona kumuudza. Asi kune vamwe vakatondibvunza kuti basa rakadini ndoda kuenda ndoda bo handi. Vanoda kuti ane age iri nane yekuti handizotongeri mangwana nevanhu kuti ndafurira. Vese izi kuti akuchengeta mwana. Bado naona mwana woti unofira mahara uzofakaita mwana. Ndobva ndichaticha. Kuti unogona kusangana nemunhu unoba munhu wako wota sifilisa uchabari vana ini ndine vana vangu. Ndikasangana nazo ndinoza matikiti okuti ndogona kuenda kundorapwa. Nemajekiseni akati patiwaona chaunoziva unofira mahara. Totowatichawo. Alright. Aiwa ndinotenda vatete nekutitsanangudzira kwakanaka. Thank you very much. Muri yeZimbabwe ndo chirongwa chedu chiri kupfurira mberi, ndo mazwi nemashoko tinge tiri kubata. Ndodaira kuti patinenge tichiita nyaya dzakadai munenge muri kudzidzawo zvimwe zvinhu pamwe chete nekuziya zvinenge zvichiitika munyika yedu. Ndo vana tete tengesa miri kana kuti vanotengesa bonde vachitsvagawo nzira dzekuti vange vachirarama. Pamwe pacho hakusi kuda but inyaya yekupushwa nemasituation anenge ari kumashure uko. Saka tinokutendai zvikuru muri yeZimbabwe nekuramba makadengezera chirongwa chedu. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera patinenge tichikupai dzimwe nyaya dzakafanana neidzodzi. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,